Mumusha menyu mune nhau iri kunetsa. Asi nhau iri kunetsa mumusha menyu. Kune vamwe vari kuhwanda nechechi vorambira mudare rechechi. Hongu kana kuti kwete. Asi utsvene handisi kuhuona mukati memusha wenyu. Mukati memusha wenyu makunetsa kuti mhepo dzakubuda ichibuda yakuita inonzi tubutubu kubuda kwemweya yewafi mukati memusha wenyu. Ukunyepa here nhaye warume? Vanhu mafamba mapedza waprofita wehonde vhari nhombo handichatauri. Asi zvinhu izvi zvaramba kudzima. Regai ndikutaurirei chokwadi. Wambomhanya kuzviratidza kwana Mandeya waendepi hauna, wasvika kumanjuzu maita zvese chabuda chaisho hapana ba. Ko ndikunyepa here nhaye wana baba? Mune mhepo yauchenjeri yakutenderera mukati memusha wenyu yakumira yekuita sasekuru so ichivhiringidza dare so. Hongu kana kuti kwete? Asi sekuru uya ari kupota achiti wana vari kubudirwa kumberi woenda futi ovhara futi kuti imbomirai. Hamuchazivi kwatiri kubva nekwamuri kuenda. Ndikunyepa here wabereki? Aiwaka handiri ndisekuru wemusha ndakumuda manje. Kana ari sekuru ngauyeka kutaura kanaye. Handizvoba ndimubvunze kuti ko wapwere zvauri kudai sekuru? Ko uri kusiya sei pwere dzichidai? Iwe uriwe waifanira kudzivirira pwere. Handizvo? Kana kuti kubuda uchitaura kuti aiwa pwere dzangu nditeerei mumashure, hambai pakati ndipo pane zambuko, itai kudai nekudai. Ndo zvandinoziva izvi. Handizve? Zvino sekuru akabuda vari kuno handizofari muchemushe baba. Ko vari kurambira kuchechi ava ndivani venyu? Timboise kuna vanhu vari kuchechi. Wari kuzvida sinzema asi ngarisazodzoke bama. Mbona ito waro ndazwa asi handikogadzirisa nyaya baba. Ndizvo toda kuwirirana tokumbirira matare nawe ifambe zvakadini. Mai ava vakuremerwa nokuti mumba mavo maita toilet, maita bhini, ndo manogara rusero mhepo idzi mukati memusha. Chamakanonoka ndechekuti paitemwa vanhu mumusha hamuna kumhanya nebhora rekutsvaga kuti chii makayamwira, makarara nezamupai mukanwa. Zvinezvi kufamba kwaita uko mune rufufu wabva wapinda mukati memusha. Vanhu vari kuchema murusvimha misodzi. Asi mhepo yacho manje ine uchenjeri inoti pamune mari wafamba mumatare inotungamira kumberi. Unobata wabatira matare. Bhora roenda musango. Asi pane dare remufi aita nharo, ai mwana aramba kuti gwa rangu inini haribatiki. Ndo pane moto wese munhu iye ane nharo. Mweya wake hausi kubvuma kurara. Uri kudzoka ndo pane moto wese wanetsa. Ndipo pane moto wanetsa mumusha wenyu wese pamunhu iyeye ndiye aita nharo. Asi chiri kundinetsa ndechekuti nyangwe nemazuva ake ekufa achitaura kuti ndingafe hangu asi hamusi kuzosara muchigara zvakanaka. Chokwadi chese chichabuda pachena. Kutanga ari munhu aida chokwadi.
Ndikunyepa? Aiwa kaga tidairetese. Ndikunyepa? Kubva ipapapo pamunhu iye dzinza rese rabva ratanga kunyanduka kuti rugare chairo apachina. Imba neimba zvina basa kuti ndekwako ndekwani. Zviri kuvhuta, zviri kubvura. Ndikunyepa ere wakomana? Ndihondo makusangana nayo. Asi shuwiro yenyu nedonzo renyu mamuruchema kudai tasvika kumatare. Ndikubatsirei. Anditi ndizvo. Ndazviona wanangu, amuna banjekete yekuti ndisimudze dare renyu rese. Asi regai ndikubatsirei kuitira kuti mufambe zvakanaka nekuti kunozobvi nyamariwo dzanoda mari maningi. Aiwa, ndinoda wanhu kuti wapone. Handizvo ba. Wanhu urara. Sununguratoni mukati medare. Tekeratoni. Yatoni. Pamba tu. Pamba ngoya pe. Uya. Yatoni ndikurukure newe. Yatori dare rako toni. Pamba. Takanuka toni, famba toni. Uongu sawira. Nengo akatadzirwa. Kwadeurwa pamusoro penyika ino. Pasina makaka na mosha. Mweya wako hauna kwaunoenda. Uya toni ntaure newe. Semurume pane wamwe warume. Semusoja pane musoja. Uya toni. Famba. Pamba toni mukanda. Hup! Simngamesa toni. Takaira toni. Tomba rume. Uya toni. Bata ipapa. Pamba toni. Mbatsire. Pamba toni. Takaira toni. Uya. Kwete sawira ndikuda hasha uya hako uya zvakanaka uya. Nyaya inopera nekutaura mune zvakanaka. Uya tone titaure zvakanaka. Uya titaurirane zvakanaka. Uya. Ndiri kuzviziva kuti une hasha. Wakatsamwa uya titaurirane mune zvakanaka. Uya titaurirane. Nyaya inopera nekutaurwa. Kuti kuti tirweba. Unorwisa wakakuuraya sawira. Ukarwa nevasina mhaka newe zvinonetsa. Uya titaurirane mune zvakanaka. Wotaura nyaya yako. Inini ndini nhingi. Ndakaitwa so. Ndo zvinotaura kuti uri murume akakwana. Kana ari mukadzi akakwana. Hatikumbunyikidzwi tokumanikidza tokuvhaira pasingaiti. Taura nyaya yako. Uri kudei pamusoro peropa. Ndinozviziva kuti uri kunzi hautaura. Uye taure tinzo. Wakaitwa sei? Chizarura ntaure newe zvakanaka. Tine urombo kaukanganisira kwakaitwa. Chiuya ntaure newe zvakanaka. Uya toni. Uya. Ngatikurukure toni. Uri kudei Samir? Uri kudei? Wakaitwa sei? Wakaurayiwa? Taura toni. Taura ndifambe newe. Wakaitwa sei? Wakaitwa kamonyerwa chii? Kuchema ndiko kunopedza nyaya. Wakatotadzirwa kare. Asi unofanira kutaura sawira. Anditi ndinoda kukubatsira nerudo kuti iwe dare rako rifambe zvakanaka. Saka iwe ukanyarara manje. Ndinokusiya. Obvonza hapana mudzimu. Iwe uripo. Uchipedza vanhu wakanyarara. Handizvo. Kuchema ndiko kunopedza nyaya.
shungwa ndidzo dzinopedza nyaya. Kupfuma mhosva wakakanganisirwa sawe. Wakatadza. Zvese zvakaitwa chakaipa pauri. Tinokumbira uregere. Tinokumbirawo kuti tikurukure. Sawe. Zvakanaka. Nharo hadzipedzi nyaya. Ndabvuma ini sawe kuti nditaure newe. Handizvo kune pana nonzi Nyamarudzi. Ndiri gamba rakatorwa gorongozi ndichibatsirawo vanhu vese. Handizvo. Saka ndauya kuti nditaure newe mune zvakanaka. Handizvo bashamwari. Chiwanyadzisa uchiwataurira zvawakaitwa kana wakakanganiswa kana wakatadzirwa. Ndakatadzirwa so kana wakabayiwa nezvemumusha kana wakabayiwa nemupenyu kana uri chikwambo uri chi kunyadza munhu kumutaurira chokwadi ogara nechokwadi chake. Ndizvo kudusavira wakaitwa sei? Wakaurayiwa. Taurisa. Wakaurayiwa zvakafamba sei? Waiona nyoka. Nyoka yaiuya ichikudzingirira. Wakafa uchiona nyoka. Zita rako unonzi ani? Hautauri zita ba. Ichibatsirawo ini nakosawirawo. Inoda kuti ndizive kuti ndikubatsire. Handizvo. Kana paina akakutumira nyoka iyoyo, ndikwanise kukumutsa kuti unorwa nemunhu upi iyeye oonawo nyoka otamburawo sematamburiro wakaita. Saka ukasandiudza manje ndinomutsa ndiri kumutsani shamwari. Ndinokubatsira sei? Chinditaurira wainzani. Taura tinzwe. Wainzani zita rako? Wanzi usataureba. Ndiani iwe wako kuti usataure zita rako? Ukasataura manje unobva kwanzi mweya wakaika. Handi wazviona. Saka kuwanyadzisa wataurire kuti nonzi ningi kana iri hama yawo yakafa kana uri mwana akafa kana uri mutorwa akaurayiwa kana ari ani taura. Zvikarire ikoko. Umukomana ari apo. Akuti iwe usataureba. Haiwa ndakumukumbirirawo manje. Iwe chiteerero ini handini nda kubatsira. Saka ndokubatsira sei manje sawe? Iwe ukarega unitaurira zita horaiti. Ndinokubatsira sei? Izvo zvizoona matogara pamatare panapa. Pane chandinacho. Ndoda kubatsira imimi wakafa. Handizvo. Saka ndokusiya hangu akadaro. Chikumbira mukoma. Taura kuti mutaura kutaura. Chimukumbira. Mukoma, chimuregerera yataura. Chimuregerera. Watenderwa wanzi chitaura hapo sasa. Ndiwani sasa. Taurisa ndinzwe. Taurisa futi ndinzwe. Taona nyasha. Taona nyasha ani? Marwizi. Zita ra baba wako ndiani? Petros. Zita ra mai wako ndiani? Wakafa uri mudogo. Taona nyasha munomuziva here? Petros ndiani? Arikunzi Petros wacho. Baba wacho arunzi baba wa Petros ndiani? Awo sekuru ari baba. Ndiye arikunzi Petros. Ko iwe mhepo iri kumbogara pauri? Iri kumbogara pamutumbi uri? Saka uri kudai paropa rake waraita? Wakaiswa ipapa. Iwe wakaiswa pamutumbi uyu unonzi ani? Iwe uri kumbotaura uri pamutumbi uyu unonzi ani? Unonzi ani? Hanzi? Urambidzwa kutaura. Saka iwe unobatsirwa sei kana urambidzwa kutaura manje? Tinokubatsira sei? Apa ndikutokupa simba rekuti ndikubatsire. Unotanga wauraya wanhu. Saka ukapedza wanhu, ukapedza dzinza, nyaya yako inogadzirika sei?
Alright, uri kuda chii kurudzi urwu? Pane zvakaitwa pauri. Uri kuda chii? Uri kuda chii? Uri kuda ropa? Uda kumwa ropa? Uda kumwa ropa? Rakawanda. Shuwa. Ropa racho karimwa uri kurisa kuti. Une zvaunorishandisa? Unonesa mugona here? Uri kuisa pai? Uri kumborishandisa kuita sei? Hatichasangana nazvo pano. Ivanisa. Ngatitaure. Ngatitaure. Kuyo ndiwanisa. Kwidze maoko edzinza racho toni. Rambo dziri kusvika zvakafanana dzikadzana mwoto. Alright. Ndiwanisa. Pindukai. Wanga hanzi chiremba hasi kuuya baba na. Hazvina mhaka Sawira. Aiwa ndanga nditsetsera kuti ndingosvika chete. Sawira pindukai. Iwe unonzi pindukai yani. Pindukai Marwise. Munomuziva here? Marwizi Muyera Soko. Ndiani wenyu pindukai? Muning'ina. Zvakafamba sei pindukai? Chii chakaitika pamusoro peupenyu hwako? Saka iwe wakabayiwa nemushonga weraki ndiwo wakakuuraya. Hama dzacho zviri kutaurwa kuti ndakanga ndakazvimba sikarudzi ndimi munoziva hama yenyu. Ichokwadi here kana kuti handizvo? Ichokwadi. Imi wana baba musuda here kai? Ndakazwa. Iwe wakaita kuzwako iwe? Wakanga waripo ndewapi? Makaona. Tinotenda. Zvakanaka. Saka chanetsa apa iwewe chanetsa apa iwe wakubuda pachena kuti nyaya ibude pachena. Ukabatwa nyanga yakapfekedzwa bhurugwa yechikadzi yavakaona iwe nemaziso avo asi vanga vachizobvuma apo asi zvasvika pakutaura kuti mumba avo akasvipa akachena ndisi kuziva kuti language yoshandiswa pakureva. Wotakaira wasunga mutatu apo tagara pasi waridza mururu kuti muri yakachena chokwadi asi musharukwa wakachena mururu panoomba aiwa matare.
sungadare wakomana aiwa uri kunzi wakachena vanhu ava muri vapi yaramba wakomana inini mudare rangu hangu handisi kuona kuchena kwerudzi rwenyu nyangwe nemaoko enyu haana kuchena akasviba ndizvoka zvazvinozoita ndezvokuti ndiri kukubatanidza yangu mise varipo nevasiripo asi dai zvazoita kuti tisangane takakwana taibatsirana mune zvakanaka nekuti hondo idzi dzichatinetsei vana dzichidai uyu mweya uyu unenge wakutapukira uchiita nharo mweya dziri kumuka after 6 weeks 6 weeks dzinogona dzakawandisa 6 weeks 6 weeks dzinogona dzakawandisa 2 vanoda kupara unenge matanga kuzoziva kuti ndinenge kutaura 6 weeks dzakawandisa 6 weeks dzakawandisa toita here kuti aratidze masimba ake muimba iyoyo ka handizivi ba kuti kumba yani muimba iyoyo ngazviti kusvika panapa vakadzimedza mese vamamusiya kana chamanga makuziva so munga muchidzimedza kuti inini muidzi ndimumunyemuso asi ndikuramba asi mukafuma inini muri kuso munosvika muchibata nyanga yakangobatwa ikoko munosvika muchibata nyanga ine rukuso. okay njani kama mbona chichiita nemurisa roro ndamati ndichakachena wakachena pa nai mudara uchakachena pa mushaona ndombonye baba kuti pane musha wakachena hapana musha wakachena baba mauya baba ndikusangana nedare iyi dare mhepo iyo apo irikutaura zvakaitika zvese asi wamwe wacho waenda zvino dare rawanzi vakachena asi zviri kuramba nemhepo zvino iri kuimbisa kuti inoda kuuraya vanhu zvino torega here youraya vanhu vemunyika munombomutasa kana kuti vanhu vogara pasi vogadzirisa ndakusiyirai chitare inini imotibatirawo vanhu avo nyaya igarwe pasi mhepo ngadzibuditswe nyaya yataura avari apa avari apa kana paine mhikisano zvotsvagwa kuti kana kuri kubata uyo akabata pato pakashata ndepati baba vangu vanga vakagara vakataura kuti ina ndava kuona nyanga asi mukasvika mukabvunza dunhu rese bvunzai madzisaviri ari kana vana munasina kuona nyanga yakabatwa nabooster yenge nebhurugwa rechikadzi tikazoona ngemaziso nyanga izvi nyanga takaiona vairamba panapa yakapfeka bhurukwa rechikadzi yakapfeka bhurugwa rechikadzi remudzimai wacho futi ndakaenda kumba kwavo ini ndikasvika ndikavataurira kuti kana iwe musi kunditenda ndokuurayira nemwana kamwana kadiki ndisimudzira mwana kadiki ndaida kuuraya ndichinguvataurira so achida kuramba so kakatanga kugomera so kamwana kakatanga kugomera ichokwadi here kuti mwana akatanga kugomera kumba kwakabuda ropa ravasina kuziva kuti rakabva papi ndakavaudza kuti ndida kurikweta riri munyanga ndoropa rasara chete ndikariunza inini paine mupurisa vasabhuka ichokwadi ndakazviona futi izvozvo chokwadi makazviona nemaziso akazviona futi ndakadaidzwa tikazviona izvo anoradzikwa ndikataurisa hana mwana nhasi mwana wangu anoradzikwa nezvinhu mwana wangu inini anopiwa kadzikurira nazvo hana mwana sinzi imi mhururudza yatikobo alright haisi mhosva vakadzi varapa vesa vanorarwa navo ichokwadi here kuti muri kunyengwa matudi imi dairaiwo tinzwe ichokwadi
Mururariwa ere? Ko imimi mururohwawo kuti zviri kuitika. Aireka chokwadi ndizivo kuti chokwadi. Ndaireka ndaire zvifambika ndiyo kumene. Kuduka kuti unoda kuwandikana kumba kuine problem ngaitaurwe kuti mubatsirwe muri kumaoko amambo handizve chokwadi. Saka mukazvisaka zvinodhamuna dambudziko. Vasikana vasina kuruhusa mumisa laini revasikana vasina kuruhusa vakatanga vachindondinamba ndikabuda pamuroora mukadzi mataura anonzi iye acho ari kunzi anonamata ndikabuda ipapo ndikadzoti zvekunamata izvi hazvishanda ndikabuda tiri kumusha uko vati havana kana chavakataura vakanyarara asi babavo pakambobatwa nyanga pekutanga wakatombobvuma muso yavo vakataura kuti tozviziva zvinizvi obva wazofurirana mukati memusha obva watanga kurara vakati isu hatina chatinoziva. Komandante polisia inodare renyu pano alright. Handisi kushora hangu wanga wabatsira tinotenda pane zviripo ndiwo mapirwo wangu waitawo nematare tinopfurira mberi kutangira ipapo tichienda kupi tichienda mberi handizvoba rajuti renyu imimi kuti muchione kubatsirwa kana kuti mutsvage batsiridzo ndizvoka pamusoro pehondo iyi kana mamboda munombosiya handiti makambonzi ndiomese mwana uyu akatanga kugomera muripo vamagutsikana ka vamanzi muda kuona ere vamati ropa vamariona ka pamukova nayo kamhepo iwe mumba vamagutsikana ka mboo dziripo kadziri kutaura kuti nyanga yakanga ine bhurugwa shuwa yakaoneka ka ichibva pamushonga wairagika wakupanduka kakuita maminiminika nhasi uno uri kunyenga kawatana newakwegura ka motomberi vamwe vacho vanhu vakauraya vanyika dzimwe dzacho dzakatombotonga dzaitonga dziri vachanyara hanzi dzekumusha kwenyu dzaimbotongwa dzichienda kune mamwe mativi ichokwadi watori nemhosva yekutoti akatombotongwa pamamwe asi iwo wanga vasipo zvavo akatombouraiwa asi varimo mumhaka yacho saka chakubvondokera uko maiwe oraiti kumabhinya ekutirakita ekuendesa munhu mudhemu hama yenyu yange irimo futi zvinezvi vanhu vakubudirwa zvachaita hoyi mberiyo okay chaimaningi nyakavawa gede zvakasungira mukoma wangu patai makasungirwa tai komre makasungirwa nani tai yazvo ndiwo baba mumwe wadzokana waramba kudzoka kwafundo saka tai ndaisunga ndikuenda kucollege ndakapedza ndobva ndangopindawo munyika ndichingogara navo saka kubva ndichipedza muna 2002 kucollege kuona nhasi iri mumbama yakangoturikwa haibviswi haidonha saka iyoyo ndinoona kuti yakandisungira zvakawanda ngekuti ndiri rombo rakafunda chokwadi ndosaka musingaonani bana vapo tabatana makora bana vakadzi vese havaperi vakadzi vese dai mukadzi anzi wana mhayo muri kuita majongwe mumba kungodai soba dzimatukana hamuchaiti basa remumba ndinochibhondora iwa ndinochibhondora chete ndinochibhondora chuwa ndinochibhondora chete ndinochibhondora chete ndinochibhondora chete chuwa ndinochibhondora chete chinenge chaikubhondoka ndizvo saka ndichaita kuti mudaiso ndichakumbira kuti mubatane
moronga muri pamwe semhuri waroda kubatsirwa, tinotora iwo mapurisa amambo mutasacho iyayi togara pasi nawo tonotobatsirwa sei. Kana dzimwe dzaramba kudhipa tinochigadzira yenyu imimi Yes, please. wanhu wotakura mabere avo zvinotibatsira hapana zvamira pamabatsirwawo tinotenda, asi pazvagonekawo tinotenda. Handizvomba tinoda kuti mubatsirwe murudo nemunyasha uye mukwanise kugara muchiyanana, nekuti muyewo mabatiro nepfuma, kwete kuti wakadzi wanongoramba wakurarwa nezvinhu zvisingaiti, wakada kupinda mubana nababa yafaiti awe manheru woita basa. Ndibogona ng'ombe yangu ndatopika zviko izvezvi hakuna uchapfa pafuti uri kubudirwa wese, hakuna unopfa bakati chiwasunungura matare pamba inaonekwa chinyika paonde dzese dziripo pane moto panofuta zvakanaka izvi. Ndinoda kuti muchipangane sawira iwewe shungu yako kubuda kwauri kuita uri kudenga. Alright. Alright, aichimaba bapanga munzira ndabatsirana handiti mazvinzwawo imizvi taada kuti imimi wapenyu tobatsirana kuti moita sei kuti ifambe zvakanaka. Handiti ndizvo? Masununguka here? Machisununguka here? Aiwa, kana masununguka chiombera muri chikumbiro changu chiendai munogara pasi togadzirira nekukasika sekutaurawo kuri kuitwa toona kuti imi mabatsirikawo sei kana mabatsirwawo sei kuti dare rifambe zvakanaka. Ndizvo here? Pane chakaipa here ipapo? Ibe mubvunzo. Aiwa, munopangana zvemakumba kwenyu kana kuti kana izvozvi so muchipangana mopangana munoti maita sese. Handiti ndizvo? Aiwa, kukasika kwenyu nekukasikawo kutsvaka mubatsiri